Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakamboenda kuCape Town for a sleepover, but ndakaendako for a sleepover mwedzi wose ndiri kuCape Town. Ndakaita zvivindi zvekufambira munhu wandainge ndisingazivi, uyo wandainge ndasangana naye paFacebook. Saka ndichizopinda paFacebook ndainge ndarwadziswa nemurume wangu. Saka ndakangoti one day ndichitaura nebest friend yangu izvozvo zvekuti munongoteerera maadvices evanhu vepamaTikTok. Saka pane umwe uyo wandinofarira stereki. Saka one day akangoti pane zvimwe zvekuti unoswera uchishungurudzwa nemunhu wekuti anenge asina kana mari, on top of that achikushungurudza achikugurira. I'm not trying to justify my husband, but murume wangu mukomanashi, I contributed. Of course cheating is a choice, but ndakaisa contribution. Ndainyanya kufarira kuteerera zvandinoudzwa nemafriends zvekare nezvandainzwa umwe vakadzi kana ndiri paTikTok. Munhu akapa advice yake paTikTok, then ndobva ndatoona sekunge ndo zvinenge zviri zvechokwadi zvinhu zvaanenge achitotaura izvozvo. Ndainge ndisati ndatoziva kutoti kune inonzi social media life yekuti munhu anoirarama ari paTikTok, but achingobva paTikTok sometimes anenge atori munhu anenge atori happily married, kana kuti anenge ari munhu anenge aine bitterness but achinyepedzera sekunge ari happily married. Iwo manje unozoona unenge usingatozivi kutoti zvese zvinenge zvichiitika nezvinenge zvichitaurwa vanhu vanenge vangoripo pakungogreba attention yako, iwe ubva uchizozvitora zvinhu zviya ubva uchizozviisa mumwoyo mako. Saka ndaiti kana ndikangonetsana nemurume even ka small issue ndobva ndatotanga kutomucompare nevamwe varume varipo pamaTikTok vanobuda vachitaura zvavanotaura. I used to think kuti ndo zvinotoitika in real world, vamwe vachitengera vakadzi vavo magifts. Nei ndichitanga kufunga kuti murume uyu haana kana zuva raanombonditengera kana sweet, kungonditengerawo sweet, kungoti isweet yandakutengera mukadzi wangu. So I started to live a life on social media, but inini ndisina kana following, ndichingoita sekunge zvose zvinoitika pasocial media zvinoitika in real life. Ndainge ndava kuti kana ndikangonetsana nemurume wangu ndobva ndatoenda papage rebest socialite wandaifarira, ndobva ndatongonoisawo kanyaya kangu, then vanhu vobva vatotanga kutokomenta. Macomments evamwe vakadzi ndo andaitora iwawo. Murume dzimwe nguva tototanga kutonetsana, tichitukana, tichitorovana, until I think on his side anenge akazongosvikawo pakungozviona kuti I was being toxic, akasarudza kudhila nemi in secret. Murume wangu akangosarudza kungondichita, cheated on me, and then I caught him cheating on me. Ndikabva ndachizoti neniwo I want a revenge. At that time we were on a separation, inini nemurume. Ndainge ndava kugara kwangu, iye ainge ava kugara kwake, but tichingogara in the same location. There was no one who was checking on another kuti wambopinza zvikomba here kana kuti wapinza magirlfriends. Life yangu yainge ichinyatsokufamba. Ndakabva ndati ini hangu I just want to be single for now, ndichizvishandira. But sometimes kunyange ukaita single, there are times when you just feel lonely. Ndakabva ndachizoenda paFacebook ndokubva ndachizojoina group redating. Ndajoina pagroup redating, hama dzangu ndikadai ndakatowana murume ainge achazotondiroora, but chandakazodzidza mukurarama kwama ndechekuti as long as munhu achifema mweya waanopiwa naMwari, never judge that person, because munhu anokwanisa kungomuka upenyu hwake hwakachinja. That guy, I'm sure kuti wherever he is, kunyange zvikanzi azotumidzira confession yake somewhere else, I'm sure kuti confession yake it will be all about me. Munoziva kunonzi kushungurudza nekushandisa munhu. Wakambodanana nemunhu wekuti unenge usingamudi, munhu iyeye zvaunenge uchimuita soka because unenge usingatonyengereri, ende zvechokwadi unenge usingatombonyengereri. Iye ndiye anenge atiwa pasi petsoka dzako. So murume uyu aigara muJoburg. Chakanyanya kumupa confusion yange iri nhau yekuti ndainge ndakabvuma kumbonhorara kumba kwake. Ndikati ini kumba kwangu munhu handidi, ndinoita zvokufambira munhu. Ndobva ndaenda ndikabva ndanomuona. Ndakaona kuti ainge ari munhu ainge ari bo, but chandakangoshora, munoziva kuti as a married woman
ndakabuda mumba mekuti ndaitoziva kuti kumusha uko we are on separate chain, but kumusha tine stand yatakatenga muHarare, kumusha tine kamotikari kedu, ende tainge tisimbori kana vanhu vekuti tinotambura zvikudaro. It was just that nemurume tainge tichingonetsana. On my side ndaiva ndiinewo toxic behavior yangu yandainge ndadevelopa nekuda kweaddiction yeTikTok, being addicted to people that were giving me bad advice through social media. Iyo murume wangu, he was toxic because he was cheating on me. That's why we were on separation. Paya ndataura nemuface, so we spoke on Facebook until we started talking on WhatsApp. Tikabva taronga semunhu ainge ava bachura. I was enjoying. Ndaiziva kuti kana ndikaenda kwandaenda hapana nomboswera achindibvunza. When I saw kuti I can now trust the guy, akanditi ainge achida kuuya kuPretoria. Ndikati kunoku kana, because ndaitya kuti kana akauya kuno kuPretoria then my husband, what will my husband is going to say? I then said kuti kana kunoku hazviite kuti unge uchiuya kuno, but rather what we can do, inini ndinokwanisa kuuya ikoko. He was like, okay, it's fine. Ndokubva ndachizopinda muroti ndikabva ndachizoenda kuJoburg. I went to Joburg. It was on a Friday because ndainge ndichiti kana kuri kunzwo tikanofara musi weFridaywo sevanhu vanenge vachangotanga kungoonana, maybe Fridaywo mafireworks, then Saturday mongoswerawo muchingoita cuddling, then Sunday later on, then I would return back to Pretoria kuzvi 3 kana kuma4. Paya ndasvika munhu akauya akanditora, akaita zvokutonditora muJoburg chaimo muCBD. Ndatarisa muchinda ndikati not that bad. Munoziva varume, like you cannot judge murume kuti uyu ane mari through dressing, because varume ivo pachezvavo, umwe anokwanisa kunge aine mari but asingatogone kutopfeka. So I gave him the benefit of the doubt, and then we went kulocation kwaainge achigara. Maikani takangoti tichingonopinda mumba, ndobva ndakaona kuti menge muine kabhedhi, zviya zvimubhedha zvimabamboo beds zviya zvekuti kana chikatengwa pachinotengwa chinenge chiri chinyowani chakanaka, asi mametress acho anotanga kusvava. Metress inogomesedzera yaita kakubhovhokera pakati, ine gomba kikikikiki. Ndakaita weekend yose ndirimo mukakomba ikako, maiti makarara mose muri vaviri, maigomesedzera mawira mugomba. Munomaziva mhani mabeds awo anotengeswa nemaIndia. Takangoita weekend yose tingori mumugomba. Ndikabva ndati ini izvi handingambozvikwanisi. Ndakangotiwo zvangu hapana zvandingazviita sezvo ndiri pamba pake, but ndakaedza kushingirira usiku hwose. Mangwana makuseni ndikabva ndati shamwari ndadaidzwa kubasa, izvo munhu ndainge ndichitomunyepera kubasa kwani. Ndakatoona kuti munhu ainge asiri welevel rangu, saka nekuda kwekuti ndainge ndakarara kumba kwake tikatoita bonde. Semunhu ainge ari pamastresses ake takangoita bonde pasina kana kumboshandisira nabutiro. We just did a home test. Ndikabva ndaona kuti munhu ainge ari HIV negative, iniwo ndiri negative. Ndikati hapana kana chakaipa, ndokubva tachizorara tose. So iye akabva achizofungidzira kuti mukadzi uyu anenge anotondida zvekutodaro, izvo kwani ndainge ndisitomborina kana dhiri naye. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichingoda munhu wekuti ndinenge ndichingomudya mari, ndaingomuomesera pane zvose zvandinenge ndichida. Kana akangotadza kana kundipa mari, ndaikwanisa kana kungomubhuloka, oswera muswero wese wezuva achichema achindikumbira ruregerero, just a little small thing. Ndaimupedzera shungu dzangu dzose dzekuti marriage yangu yakatadza kunyatsokufamba negwara randainge ndichifungidzira kuti ichafamba nayo. Saka ndakazodzokera mugrupu ndikati irizi muchinda iri rakadhakwa iri, munhu haana kana mari uyu zviri nani hangu kuti ndinge ndichijola nemunhu ane mari, chandichada chii? Shuwa inini ndinganzi ndinganotanga kunotenga mubhedha nezera rangu irori, kutanga kuti 1 pandichatanga kutenga mubhedha naimi vamwe vanhu vanenge vachingoenda neupenyu. Ndichibva kunotenga mubhedha uchada kutenga stovu kana kaTV kaiva karimo, kaya kaTV kekuti kana uchikaona unokaona neziso 1. Ndikabva ndati izvi handingambozvikwanisi. Saka ndakazongoita move on hangu neupenyu hwangu, ndobva ndachizosangana neava vekuCape Town. Vakoti mari vainge vagara vainayo, vakabva vachizondiinvita, vakabva vati Pepe ndoda kuti unge uchiuya kuCape Town. Ndikabva ndati
ndinotya. Akabva atanga kunditumidzira mari. Ndaingoti ndikakumbira mari ndobva ndatopiwa mari. Ini ndainge ndisingatozivi kuti munhu akaromba mukoma. Saka mari dzose dzaainge achinditumidzira dzainge dzitori nemubhadharo. Mazuva awo andainge ndava kuda kuenda kuCape Town. Saka akanditi, uri kuda kuenda kuCape Town kaiwewe? Ndikabva ndati ndoda kuenda kuCape Town. Akandibvunza kuti kuCape Town kuda kunoitei? Ndakanyara kumuudza kuti ndiri kufambira boyfriend. Ndikamuudza kuti kwainge kuine kuPrazi uko kwainge kuchidiwa vanhu vebasa kumagrapes. Akabva anditi uri kundinyepera because ndiri kuona kuti kuCape Town uko kwauri kuenda kune murume akakumirira. Asi chiri kundinetsa ndechekuti murume uyu ndiri kumuona akakumirira but anenge akatakura hari, anenge akaita zvekudengezera hari akakumirira. Asi ndichiratidzwa hari iyi haasi kutobvumidzwa kuti ange achitoigadzika pasi. Ari kufanira kutoti ange achizoigadzika pasi kana iwewe wasvika pamba pake. Ndakambozvinzwa here. Munhu kana wava kuda mujolo, kana wapindwa nemujolo, unoita sekunge usisina kukwana. Nekuda kwemari dzandainge ndichitumidzirwa ndakatoti awa ndo anonzi mazidhimoni. Apa ndainge ndichibvira best friend yangu ndikati munhu pose pandainge ndichishungurudzwa nemurume sei ainge asingamboratidzwi zvaava kuratidzwa namweya wake mutsvene. Saka ndisati ndasimuka akabva achizoti ainge achida kundivakira munamato. Mukoma akaita video call akandiitira munamato. Ndaitomusika nechemwoyo ndikati munhu uyu anopenga. Ungaswera uchiitira munhu munamato munhu ari kuenda kumujolo here? Ndainge ndakatobhukirwa bhazi. Ndinouyo ndikapinda mubhazi. We traveled, it was so nice traveling from Joburg to Cape Town. Ndichionawo nzvimbo. Ndasvika kuya munhu akauya akanditora. Ainge aine ka 2-door kaainge achifamba nako, ka nice BMW. Ndapinda meya kuita sekunge munhu ainge atova mundege. It was so nice. Apa ndichinotarisa padashboard mukoma ndakaona mari yainge yakaiswa mumabundles. Ndainge ndisati ndakamboona mari yekuti inenge iri nyowani, yakangoita brick so yakawanda. Ndokubva tachizoenda kumba kwake, very beautiful mansion. Chakangondinetsa ndechekuti saka munhu uyu anogara ari ega, zimba rose rakadai so anogara ari one. Akandiudza kuti the wife was studying abroad and vana vainge variko kuabroad naamai vavo kuAmerica. Ndikati okay, it's fine. Ndainge ndava kutozviona, ndava kutoendeswawo kuAmerica ndichitoita zvose zvandinenge ndichinzwa kuda, munhu achinditengera zvese zvandainge ndichinzwa. Ndaitozviona ndatova like lulu anospoilwa nachivhayo kwake. Ndo level randaitozviona ndava because mari ainayo handifungidziri kuti vana chivhayo vanosvika paari, but imari yeurombwa manje. Paya the first night tarara, akangorara neni zvake only 1 round, but ndainge ndakaneta handina kana kukwanisa kumbowana simba because I was so tired. Then the following morning ndakamuka ndichibleeda. Kunoziva inonzi heavy bleeding. Ndaita kubleeda zvisingaiti. Friend yangu akabva andifonera same time. Akabva ati waenda kuperiod here? Ndakubva ndati ndaenda kuperiod. Akabva anditi haisi period iyoyo, pane zviri kutoitika pauri. Akabva anditi tsvaka madota. At that time murume uyu ainge abuda achiti arikuda kumboenda kunotsvaka zvinhu zvebreakfast, so he had gone to Wimpy. Then ndokubva ndachizotsvaka madota. Ndakangoenda mune Braai stand, ndokubva ndanotora madota kuBraai stand. Akabva anditi ndoda kuti unge uchienda kuBath. Kana waenda kuBath unotora mvura, unongodzisa mvura isazokupisa, then ubva uchizoisa madota paruoko rwako, ubva watanga kukwiza uchikwiza sikarudzi yako. Urambe uchiita izvozvo, zviite ka3 kana kuti ka4. Ndikabva ndati alright. Ndikabva ndaenda kukitchen ndikanodzisa mvura, ndokubva ndatora kabhaketi ndikatora nemadota aya. Ndakabva ndachizoenda ndikanotumba hangu mutabu, ndokubva ndachizotanga kukwiza. Mukomanashi pakangobuda rimwe zigadhi reblack, zigadhi rainge rakakura iroro mukoma. Ndokubva ndafonera best friend yangu same time, tikaita video call. Akabva anditi chiritora uri flasha, uri kande mutoilet because apa ndava kutongorwa nekukusavha upenyu hwako. Murume uyu aiti kana akadzoka, kunyange paine zvandinenge ndaona kuti zvinhu zviri kuitika mumba munomu hazvisi normal. Like this other day ndakati ndakarara ainge ari masikati, iye ainge abuda aenda kumabusinesses ake. Saka ndakarara kudaro mukomanashi
Pandakangopepuka ndakaona mumwe mukadzi uyu ainge akapfeka mazisaga but ainge aine handbag yainge yakanaka. Handbag iyoyo yainge ine mamwe macolors akangonaka so but yakamixa macolors sort of like rainbow but it was very beautiful. Saka mukadzi uyu ndo zvaainge akapfeka mazisaga zvekare aine handbag. Akabva achizotanga kubuditsa mazimari muhandbag muya but aibuditsa mari iyoyo achiita sekunge munhu anopenga so achiita mari yekubvarura achibuditsa muhandbag ndokubva aseka. Ndikabva ndatomuka. Pandakamuka mukoma dhoo rainge rakavhurika zvishoma but rakabva rakavharwa zvekuti ndakavhunduka ndikabuda mumba ndichitiza. But pandakabuda mumba ndichitiza kudaro mukoma ndaita kunzwa kumerera muviri wangu wose. Saka ndaiti kana asipo ndaitoudza friend yangu kuti iwe kunoku kune zvaitika. Then kana murume uyu kana adzoka, friend yangu aizoti kana achitaura neni ndaibva ndanzwa kumufenga ndichiti munhu uyu ndiye ari kuda kunditadzisa kuti ndinge ndichigara nemurume uyu anondida. Ndakagara mwedzi wose mukoma but the more that I stayed with that man ndaita sekunge munhu ava kurasika pfungwa, ava kusaziva zvaari kuita. There was this other day ndakangobuda because aigara muestate, ndakangobuda gate ndobva ndatanga kufamba. Saka ndakangonzwa munhu akandidaidza but munhu uyu akandidaidza ainge akamira kunze kwegate. Saka ndakabva ndabuda ndichida kuona kuti ko andiziva ambori ani because pana patinongogara tiri 2 murume aenda kubasa. Ndakangobuda gate ndikaramba ndichingonzwa zita rangu richidaidzwa ndokubva ndatanga kufamba. Saka ndaiti kana ndikasvikapo pandinenge ndambonzwa munhu anenge achindidaidza then munhu uyayo airatidza kuti aibva afamba obva aenda kure neni ndobva ndatanga kumutevera. Mukomana acho zvakaramba zvichingoitika kudzamara ndazongonhongwa neumwe murungu iyeye akandibvunza kuti kona iwe unonzani uye zvekare unogara kupi because ndaingofamba mukomana acho ndichiti ndikafamba ndikaenda pagedhi pevanhu ndonomira paya ndofamba zvekare ndoenda pagedhi pamwe ndobva ndanomira zvekare ipapo. Ndokubva andibvunza akabva anditi ko iwewe umbori ani kuri kungofamba uchimira pamagedhi evanhu. Ndopandakabva ndachizongotopepuka ndikati where am I. Apa ndikabva ndatanga kutemwa neumwe musoro. Ndakati ndichizvitarisa ndainge ndisina kana bhutsu dzandainge ndakapfeka. Ndobva ndadzokera but handina kuzopinda mumba ndikagara panze. Ndainge ndava kuti apo paanenge adzoka tozopinda tose mumba. Saka ndakabva ndachizodzoka hangu kuno kuPretoria but I learned a great lesson kuti kunzoku kutori nevanhu vakaromba ende vanhu ivo vakaromba ivo hameno zvavari so kungotaura naye nekuda kwekuti anenge achikupa mari unokanganwa zvakawanda. Like uyu wekuJoburg painge pasitomborina kana problem. Of course maproblems ndekungoti ainge ari murombo but ini ndisingade murume murombo wekuti nditange futi from the ground. First marriage ndakatanga from the ground but ipapo patakanorara pachimutirigodi chake ichocho mukoma I was so much at peace. Ndakanyatsokurara hope ball pasitomborina kana problem but ndakati ndichinorara pamubhedha wekuti rainge riri rino rakaita kunge double queen size. Apa masheets achinzi these are Italian sheets, these are blankets straight from Egypt, my silk curtains and everything but I was unable to sleep. Uchingona zvimwe zvinhu zvinotyisa. I learned a great lesson kuti upenyu hwatinorarama sometimes unokwanisa kushuvira upenyu hunoraramiwa nevanhu vanenge vaine mari but munenge musingazivi zvinenge zviri mudzimba dzavo uye zvekare hamuzivi mishonga yavanenge vakabata nezvinenge zvichivararamisa. Ndakangoti ndichingonopinda mubhazi the first thing that I did was to pray. Ndakanamata ndikati Mwari kudzwai, Mwari makanaka nguva dzose mandichengetedzawo. Ndo zvakaitikawo izvi mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma
hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi musashuvira zvisiri zvenyu nekuti hamuzivi zvavanenge vakabata, hamuzivi mishonga yavanenge vakabata, and hamuzivi kuti vanorara here mudzimba dzavo kana kuti havarari. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.